Chiitiko chekuKariba chinosuwisa zvikuru apo vanhu vakawanda vakarasikirwa neupenyu mukudonha kwakaita chikepe chainge chakavatakura chichienda kunharaunda yeMola kumafishing camps uko kune vanhu vakawanda vanoita zvekubata nekutengesa hove. Saizvozvo vanhu vakawanda vakanga vari muchikepe umu vainge vakananga kuenda kundoshava kundotengesa zvakasiyana siyana. Sekuona kwamakazviita kumavhidhios ari kutenderera, mairatidza kuti makanga muine fodya dzechimonera, makanga muine mbudzi, huku nezvimwe zvinhu zvakawanda zvaienda kundotengeswa. Asi rwendo urwu rwakazogurwa negugwe nekuda kwekuti chikepe chakazosangana nedutu mupengo remafashamu kufashukira kunenge kuchiita mvura nemasaisai. Saizvozvo mitumbi yevakakwanisa kunge vachinunurwa vachiburitswa mumvura nhasi yanga iri panhandare yeNyamunga Stadium uko kwanga kuchiitwa munamato wekuonekana nevanhu pari zvino vanosvika ivo 40 vari kunzi vanyururwa mumvura umo, apo paine mashoko ekuti vari kuita basa rekunyurura vashakabvu riri kuenderera mberi.